muna manje iyo nanere kukazira musakosora icho jirawo handei guys kuno kumusha guys mozviona here ndati mozviona here iro gedi ona gedi ipapo mirei pause pozai sorako muridzi wemba tiri kungochira icho iwe kumusha uko mainda padondo handeidi dzine mberi kuti handeedu icho handei vanhu vakanaka apa iri garajiro akazogara ka imbe yapedzera gezi tisi kuda kunyeberana apa makundwa guys plamtira akundwa taibhiga apa mastriti ekuplamtika pane rimwe striti futi rachakudhingurai vanhu vekuplamti ndaiskrima chiti manje kuno hamusi kuziva kuno kwakatopenga ndokuno kubholi uku moona masetup acho manje window iri kuramba kudzikisika manje tora nepapiko boli ndine noise manje kansela chiteya but kuno kwandiri kuchiteka kune kumwe kumberi so yo guys hamuna chamaona imi hamuna chamunoziva imi havangazoti vasvika nhasi vafamba iwe unozodei setup dzekuno kuchiteya chiredzi south ona hondo panogadzirwa hondo dzechitina nezozuma ona look at this look at that koyeye imba yejira hondo yeda kutaimira guys kuno kunofunga kunoita masondi ngava kuru kuita zvekuseka vakazara masondi apa takudzokera kwatabva kure pashandiwa pane kuita zvekumboseka tichiri muchiteya futi ona apa kunokwana vanonge vanoita majojo tengi zvisingaiti tarisei muone ndakuzokuredzai mapakwa dedi mapakwa munonyatsonzwa kuti yes ona nji yakatangawo pamwe nerufing yemazengi kunokuva kusina rufing yemazengi dzoona dzimba dzachoni pane nharo plamtiri maona kazvichallenji zvenyu hamusati maona mberi hamusati manyatsoona mberi apa ndokugona kuti square plamtree and chiredzi south makwikwi guys handimbodi kunyeberai mandiri kunyeberai order unozodei unozviona kansela mofanira kunditengera dhiringi nemutauro wandiri kuti handikubhiga nzvimbo yenyika ino iri inoedza kuti haitombotemwi miti moona kuti inopruniwa miti so order you prune and f $. Unozodei mozviona uko iri gombo riri roseparata chiteya nebholi right takupinda pasango rinoseparata manje but I think zvangu komashops evanhu vekunoku ariko kubholi wokune mashops okuzasiwo saka vekuchiteya vanenge vari far away from Mozambique slower down muna manje iyo nanere kukazira musakosora icho jirawo handei guys kuno kumusha guys mozviona here ndati mozviona here iro gedi ona gedi ipapo mirei pause pozai sorako muridzi wemba tiri kungochira icho
iwe kumusha uko mainda padondo handei ndinemberi kuti handei icho handei vanhu vakanaka apa iri garajiro akazogara imba yapedzera geisi tisi kuda kunyeverana apa makundwa geisi plamtira kundwa taibhigama mastriti ekuplamtika pane rimwe striti futi rachakudhingurai vanhu vekuplamti ndaiskrima chiti manje kuno hamusi kuziva kuno kwakatopenga imweyo mozviona munda womunhu wakafensiwa look ende dzimba dziri kubuda neapapo dzimwe dziri seri uko te maikani mwari uyai muone jesu ndokotabva seri kuya kuya komfesiwokurowa ndikokuseriwa saka ndikanatorasika majojo tekufunokuka isaruraude mahodha bhero chaiko vane nharo vanhu vekunoku vane nharo havatombojaidzi hakuno kunovakwa gaisi apa mune muchiti close to the border hatingambovaki ikoko but yandakumbonzwa kansela kuno kunomboita mafloods here mafloods anoita kuno every year here kana kuti not every year the first flood ndeyecyclone elini 2000 yakarova kunyanyisa kuno ikawisa dzimba ikafladya vanhu vakaflada ndopatakatanga kudzidza cyclone tasingazivi zvemafloods taingoti mvura ikatinhira yauya kuzoti tirimi but cyclone elini yakatidzidzisa kuti we must be very careful. Mvura ikangotanga kutinhira unofanira kuinda nzvimbo dzakakwirira, unofanira kuona kuti uri pasafe side. Amen. Saka iko zvino mafloods anoita ngangoti global warming ndofunga ndio iri kungoda izvo. Gore rinotasongana nedheni in actual fact madisaster wakango 1992 the drought ya 1992 yakarova futi muno. Saka zvinongoitika but it's not always once after some years. Saka kuno ku disaster ranga riko ndere mheni. Munhu wese ndofunga ndoshanda kunoka. You must build a homestead. It's a must. Kuno. Unotokufosa. Unotokufosa because vanhu vafane nharo. Bereki ndokwa. Inotaka ndokutaura sei sezvi zvatukuti izvi. Ndofunga guys muno mukanaya kaamupfuri. Tori zirwizi. Irwizi rinonzi chi? Kuti kwakatongofomeka. Kada uya sodzvarwa muti pakadzvarwa muti pana bachereka. Ani? Pakadzvarwa muti pana bachereka. Ayo. Kabata vombresa tiana. Bona ikumwe uko guys. Asi vanhu vakambozama order zvavo. Apa miti here, apa miti. Ndofunga after mafloods anoiswa kanzi musatema miti. Ema kuno ndokwainoshanda ichida ndeyo. Vagara kuno kwa culture. No discourage kungotema miti. Vanotema havo vakomana vechidiki vozvinonokusikanzwa bata. Discourage. Saka munhu katira masho injanje here kuti chicho munda. Ndofunga kuti ndokunenetseri. Right, kazvino tava muBoli, tabva kuchiteya. Teya nditi. Yes. Tiboona zvishandwa zvemuBoli. Mozviona. Crescent mwana. Right. Saka kuno kumunhu anongoita zvichira chiro pada here. Ya anokuwa area yokuita nasabu. Ona sabhuku. Basa rasabhuku harisina kanzele. Ona yapo farming iyo. Mozviona manje tarisa uone. Chili yakakura
uyu unotanhawo mavheji uyu iyo windmill ndepemunhu era asi imengo iredzo pake pakaita kumwe uko kwakandinakira uku apa pachii apa mushandira pamwe yavamwe guys mozviona idzo itoilet rekauti chii iyi kumwe uko guys mubholi guys Boli for the people. Unozodei uyu akapakawo bango kuti kune kuchiye mapango kuno patinoona mapango achibhururuka anenge achiuya kuno zvawo kwamunodi kuti udzanei kanzela mapango anenge achiuya kuno vanhu vane dzimba dzavo kuno kwa mapango aya kaizi aisoye bango somewhere onei guys yakutoshawo ndokuudzai kupi kwacho excuse me guys ndikukosora sorry zvenyu kansela akafunga ndava necovid mukasana necovid sorry ani makavaccinetewa endakavaccinetetwa ari 3 apa pamatakshop here apa mushero kundochonge matakshop kuda apa pakanaka pari cute ona chitera chacho pakanaka papapo apa nedeke vanobreka shuwa mvura kunoku vanhu vanoidisa ndo the first thing chinoitwa nevanhu handiti vanhu asi kwakusina mvura inawo yemvura saka the first thing munhu paanoshanda anobva anocheresa bhoo tototenga the first thing which is good hakuna unozodadira mumwe unogatina marivhasi mvura inonehanhasi ogwejera saka it seems zvotange zviri compulsory kuti munhu wese asejojo tenga asi aiwa situation inotokufosa usingadi uchida mupopo nevamwewo zvinenge zvichida kuzama kuti zviite asi zvine zvimboti rambei Boli first time yasohora makisheni akadaiwo kovi apo vari pane vanhu herapo vese sikana ona uku ndanda kusiyirira uko oh my goodness pamwe apo masola akajenga vaimwana iwe kunowanaka zvako vane nharo guys ndoda rimwe riya rara ndisingagoni kutaura zita riya risiri Boli rinonzi chii Muhlanguleni apa hona booster rakajegera pasenda dedi ndepekuti unotitengesa unouya apa Muhlanguleni Cattle Business Center. Ona Cattle Business Center. Yeah. It's a district one vanouya ipapa idzo dzekutotengwa idzo ihuna nezinyundwa iro wacho wadziona here hanzi panotengeswa mombe apa idzo dzikutotengeswa kutoti kutotenga here authorized personal akutotengesa matinonzi hana kuzviwa Cattle Business Center. Mombe ndopabhucha iro ari kufunga kuti ibhucha yakati vanhu vanozoya chitorera ipapo vanotenga dzinda kwakutua ona timu geto richiri chamboenda kubhakosi muchangoona kune kune bhakosi futika hanzi mvura inowanikwa yatinoda kutamba mvura tanzwa nenyuta enda Muhlanguleni lelele pati vanhu vazhinji vakavhara hatiti chavhurawo Christmas yatanga uku guys right Muhlanguleni mwarika ndasora chiudzwa kuti Muhlanguleni kubva vakuseni ini ndikutoda kutongoti mapopofona pandati tiri kumuhlangeni